Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, zuva ranhasi tiri kunzvimbo yatiri kune chiitiko chaitika kunzvimbo yekwaRoyi kunonzi kwakazangarare kune mukadzi nemurume vawanika vakanamirana munzvimbo yange ichiitwa manyaradzo kunzvimbo yatiri kune vanhu vese vamuri kuona vakaungana ava. Chiitiko chamuri kuona ichi chaitika zuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Saka zvakadaro mhuri yeZimbabwe ndo zvamuri kuona zvaitika, mukadzi nemurume vaoneka vakanamirana kunzvimbo yavanga vari mugadheni kunzvimbo yavanga vari asi vanhu ava vari kunzi vanga vari pamanyaradzo pavanga vari ndopavaronga nhau yekuti vanoita bonde ndipo vaenda mugadheni mavazowanika varambirana kubva imomo saka hameno kuti tinganzwewo kuvakuru vemunzvimbo ineyi ana amai e, tingabvunze kune mana ambuya chii chaitika naambuya aya tokumbira kubvunza kwamuri amana ambuya chii chaitika kuti chiitiko ichi izoitika ichi ehe saka tangonzwa kuchichema kumagadheni saka tatirega tikaone but chamisei chatisati tambochiwana tiberekerewo hatisati tazviona izvi zvototishamisawo izvi ah, saka mungati zvinhu zvaitika manguva zvaitika manguva here anasisi zvinhu izvi tingabvunze kwamuri anasisi zvaitika manguva izvinhu izvi saka munovaziva here vanhu vakarara pava eh, tovaziva Ah, mhuri yezimbabwe ndo chiitiko chamuri kuona kune murume ari kuchema ari kuti ndibatsirei ndisumuke pandiri ndo zvamuri kuona zvaitika mhuri yezimbabwe izvi zvinoshamisa zvinoshamisa Ndakatotsamwa so kutotsamwa chako chako mukadzi wangu ndakatotsamwa ndiro mutemo ndiro mutemo ndiro mutemo unenharo here ndi mutemo ndiro mutemo ndakatotsamwa so inda kundigumbura so so ndakapera ndakaendesa mombe andakaendesa mombe andakaendesa mombe Mhuri yeZimbabwe, chiitiko chiri kuitika icho kunzvimbo yatiri. Chiitiko chiri kuitika mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chamuri kuona chiri kuitika mhuri yeZimbabwe zvinosiririsa izvo. Chiitiko chamuri kuona mhuri yeZimbabwe zviri kuitika panguva ineyi. Chiitiko chaitika mukadzi wemunhu nemurume vaonekwawo vamuri kuonawo chiitiko chamuri kuona icho saka mungati kudii mukoma wangu nechiitiko chaitika ndanzwa kuti ndimwe munin'ina wavo vacho vari vashungurudzwa zvakafamba sei apa chokwadi chiitiko chaitika zvacho vanhu vanganyanyokachira madzika but nyaya iyi yaitotirwadza kungogara kwese asi ndakazoita tsvagurudzo dzadzo semunin'ina wemunhu ndobva ndanoti nini kuna mukoma pane nhamba dzandakaona dzasekuru vanopedza basa vanogara kuzimuri park ndobva ndanopinda navo pafacebook ndobva ndataura nasekuru ndobva vanovapedzera masports avo saka vanhu vanogona kushamisika kuti zviri kufamba sei but isu tinoda kusiira nyaya yekuna sekuru tovaudza kuti musungo wedu wakazobata Ah, zvakanaka tichazokumbirwa nhamba dzasekuru vakuitira kumhuri yezimbabwe handiti vana amai muri kuti kudii nechiitiko chamasangano chezuva ranhasi chamuri kuona panapa mhuri yezimbabwe mhuri yezimbabwe nzvimbo yatiri ndiye nechiitiko chamuri kuona icho chine vanhu vose ava muri kuona vakaungana tiri kuti mhuri yezimbabwe izvi hazvina kunaka vanhu ngavasiyane nezvinhu zvakadai e, tichange tichikuzisai kuti zvinofamba sei panguva inoteera aiwa kwete mazwi ayo ari kubva kuna uyo akatadza shuwa ndinonoripa mhosva yacho ndinonotsvaka tsvaka dai vakwanisa kundisunungura vari kukumbira kusunungurwa mhuri yezimbabwe tinoti hazvina kunaka zvinhu zvakadai saka nezuro manhero acho makanga minewo pamanyaradzo vanavo saka vakashaya imimi matanga kuzoziva kumanguva kuti vanhu ava vari kuchema vari kunoko vatanga kuzvinzwa ndevapi wombuya wangu achienda kumba kwavo ndipo vanzwa vanhu vachichema ava ndabva ndadzoka ndabva ndadzoka kudaidzira kuti hameno vanhu vari kuchema kumagadheni uku. Ah, zvinosirisa mhuri yeZimbabwe. Here nhai mwana Chiitiko chamuri kuona ichi, mhuri yeZimbabwe, chiitiko chamuri kuona ichi.